Raiti, panapa tiri kuona fodhi randakavhura rino iri pano pandakanongedzera panapa. IT software 2024. Kureva kuti masoftwares ese ari muno muese uri kuona ikaya. Masoftwares eIT anoshandiswa nevanhu vanoita zveIT zvemacomputers. Saka muchidembo panapa ndiri kuti ndikuratidze mamwe masoftwares ari kupisa zvamanje manje. Kati panapa tiri kuona kuti pane software randakanongedzera rino rakanzi WhatsApp Band Unlocker. Ekanimbotora mukana wekutsanangura nezveapplication iroriri software iroriri. Software iri rinoshanda riri mucomputer, rinoshanda pacomputer ndiroati akuchishandisa pakuunlocker ma WhatsApp ese anenge akabhanwa. Software iri I think sora updatewa nezuro. Sakurao tiri kutopisa zvekuti tiri kunakidza kushandisa zvekuti chazoratidzana kuti rinoshanda zvakaita sei mashandiro aro chazorivhura pavhidhiyo riri kutevera nichikuratidza kuti rinodi rinoshanda sei. Software riri kushanda zvinonakidza chaizvo. Regai ndikuudzei guys, pane maWhatsApp ese ari kuburitsa zimesages zvokurayira chiti you need official WhatsApp to use this account. Handiti ka. Zvakuchibviska nyore nesoftware ino randakanongedza ine. Regai tigozoratidzana pavhidhiyo rinotevera. Regai ndiende pane rimwe software riri kupisa zvakare. Raiti pane software ino randakanongedzera software ino rakanzi PC Hacker Password. Software ino iri riri kushanda riri mucomputer handiti ka. Saka software ino iri ndiri kushandiswa nemamwe mahackers. Kuheka mapassword epacomputers, kuheka mapassword epafacebook zvichingoenda zvakadaro zvakare. Software irori harisi pamutemo, haritenderwi kutongoshandiswa zvekudo kudo, unotoswera watosungwa naro software iroriri. Saka regaiti tichinyatsokutsanangurirana nezvesoftware rineri, haritotenderwo zvachese nemutemo. Tikangoti nemutemo wepasi rese haritendegwi software rino ratakanongedzera rineri. Nderimwe resoftware. Since uri munhu weIT unochifanira kuziva kuti software racho rinomboshanda sei, ukaziva zvinozokubatsira kuzvidzivirira iwe wega pai pachako kuti usahekwe nemahackers. Right. Tiri kuona software rino randakanongedzera rino iri handiti kai. Software rino iri ndiro ratinoshandisa kupartishena drive. Hard drive rako unokwanisa kuri partitiona. Kana usinganzwisisi kuti kupartitiona kuita sei, regai ndikutsanangurire zvakare muchidembo kuti kupartitiona kuita sei. Kana tichitaura nezvekupartitiona handiti ka. Kupartitiona kwatinenge tichireva zvangofanira kuti ukatora memory card unokwanisa kuritsemura nepakati. Kana memory card rako riri 32 gig, saka unongokwanisa kuritsemura nechi nepakati obva wati 16 and half uku, 16 and half uku kuti uite chi uburitse half to half yemagigs ako. Saka ukazorisa mufoni unozoona rakapatsanurika roite 16 gigi, 16 gigi. Saka kureva kuti mufoni mako munenge makubuda kunge mune mamemory card maviri. Kureva gatimboreona kuti zvakanakirei kupartitiona izvozvizvo. Kureva kuti kana ukapartitiona kudaro ka, kana memory card rako richifa haringofiri yeseka hwani memory card rako, asi kuti mufiro warinenge raakuita rimwe partition rinozosara. Ndo zvimwe chete nehard drive rako. Kana hard drive rako rakapartitionwa haringofi iri yeseka hwani, rimwe partition rinogona kufa, rimwe partition rinogona kusara. Saka kureva kuti kurasikirwa kwako nezvinhu zvese kunenge kune machances ekuti zvimwe zvinhu zvakunodi unokwanisa kuzviwana. Kana watongoona zvadaro wakutokwanisa kudii kutomaneja kuti regai ndichitsvaka rimwe hard drive. Ndizvo zvakanakira software inoiri. Then tiri kuona rinoiri ratakanongedzera rinoiri. Software rinoiri mean to power data recover handiti. Software iri riri very powerful. New update chaiko changotopinda software iro, ndosaka ndati regai ndiritsanangure futishi nezvaro. Software iriri kana une chinhu chako chawatoshaya mukombiyuta kana chadhiletika kana kuti chaita se, kana kuti mune hard drive rakatokrasha risingachanyatsokuridha pamuchini kana risingachafomateke, risingachaoneke zvinhu zvachese handitika. Software iri very powerful kudi kudzosa zvinhu zvako zvese zvanga zviri muhard drive imomo uchishandisa software. Right. Ai mamwe ese aya masoftware andiri kujamba takambotaura nezvavo. Tikaona Avast.
risk disk iyi handiti kana muchini wako warohwa ne virus unokwanisa kudzosa muchini wako kubvisa virus inenge yapinda muchini wako unokwanisa kuzviita zviri nyore nyore uchishandisa software iriri software iro rinoshanda seputable kuti ribvise virusi mumushini mako. Saka antivirus inoshanda sebootable. Saka unototanga watobhuta chi mushini wako asi hapana chinomborasika zvinhu zvako zvese zvinodi zvinodzoka. Mamwe masoftwares takataura nezvawo. Ndikatimboona kuti pane rimwe resoftware ratisina kutaura nezvaro. Kana pane software ratisina kutaura nezvaro kureva kuti unenge kureva kuti kana usina kumboona pate takataura nezvaro unofanira kuzoona vhidhiyo redu ratakatanga naro kuti uone zvatakataura nezvacho. Saka panapa tiri kuona kuti pane software rinokanzi Windows Password Remover wanditika. Software rino rinokubatsira kana uchinge wakanganwa password yako pa Windows. Unongobvisa chi Windows yako zviri nyore. Pamasoftware ese atatsanangura yanditika tichazoratidzana kuti anoshanda sei zvakare kuti unomashandisa sei mwi mumushini mako. Tiri kuona software rino ndakanongedza rakanzi Windows Windows Update Block handitika. Kune vese vanoflasha vanoita zveflashing yemafoni ndio software raunofanira kushandisa iro rino iri kuti ukwanise kudii kubhuloka maupdates kuti asapinde mushini mako. Kana uchiita zveflashing yefoni ukaona mushini wako ukapindwa neupdate handitika kureva kuti mushini wawo hauzonyatso kufankishena zvakanaka. Saka unofanira kunge uchibhuloka chi mushini wako kuti usapindwe neupdate. Ndio software ratinoshandisa rino randakanongedzerai. Rakanakira zvekuti pamafoni ese unenge uchikonekta handitika. Foni imwe neimwe inoda kuedza kupinza update yayo. Saka haizokwanisi kupinza update yayo. Kupinda kwefoni imwe neimwe uchizokonekta 1000 mafones. Uchazoona kuti Windows yako inenge yakurana slow because inechingotakura mamwe mai madrivers asina nebasa rese. Saka ndoro rimwe resoftware raunofanira kudi kushandisa iro rino rikubhuloka chi maupdates iwayayo. Right. I think so tataura zvakajeka panapa regaitimboona kuti pane rimwe software ratingataure nezvaro. Tiri kuona software rino randakanongedzera iri Defender. Kubva zvandambotsanangura zvazviya kune munhu anoflasha mafoni. Rimwe software raunofanira kushandisa kuti ubloke Defender yako kuti isakwanise kuvhiringidza pakuflasha mafoni. PaDefender tinoziva kuti ukaidzima inokwanisa kungoita tena yoga on. Yotobatira zvakare yakutokuvhiringidza zvakare handitika. Saka iri software ndezvarinoshanda iri kuti usavhiringidzwe nedefender yako. Ukatotarisa mushini wangu unowu ndewekuflasha mafoni ndikauya kukona kunoku ndikavhura kunoku handitika. Tiri kuona kuno kwandakavhura kunoku handiti hakutorina defender zvachese handiwazviona. Ndezvarinoshanda chi software rinotobvisa chi defender iyoyi handitika. Sarega ndikuratidze mabvisiro arinenge ratoita defender yacho. Rega umboona kuti rine rabvisa sei defender yacho. Tiri kuona kunoku kuti kwataya kudefender kunoku nyatsotarisa uone zvakanyorwa kunoku. Hapatorina defender zvachese. Andazviona ndo zvinoitwa mushini unoflasha mafoni. Unofanira kutobvisa defender zvachese kusara pakaita sezvauri kuona zvinezvi. Kureva kuti iwai tiri kutaura nezvozvizvi kuti unofanira kuita izvizvi. Mushini unoflasha mafoni handiti maflash tools ese atinoshandisa anobehavia kunge virus. Saka time unongona rivhura handitika defender iyoyo inobva yatomanya kunomedza chi flash tool rako. Saka sezvawaona zvinezvi ndozvaunofanira kuita chi pamuchini pako. Thank you guys nekuona vhidhiyo rinoiri. Saka kureva kuti mamwe ma softwares ese andatsanangura ndichazouya nawo one by one ndichavhura ndichikuratidza kuti anoshanda sei. Tinotenda kuti manakirwa nevhidhiyo rinoiri. Saka kuti usazosaririre pamavhidhiyos iwayaya handiti andichazoita pamavhidhiyos ari kutevera. Urikufanira kujoina gurupu rakanzi Jola's IT. Kana wangu wa mugurupu imomo mukuru wacho hauchasariri haucharasikirwi zvakare nemavhidhiyos iwayaya. Une anenge achiuya mugurupu imomo unenge wakutofambirana nenguva sezvawaona ndichitsanangura izvozvizvi. Thank you guys. Tinovimba matapirirwa nevhidhiyo rinoiri. Goodbye.